Amati mapenzi wakera. Anga ari 4. Yeah. Samapenzi anga agarisa kuchipatara. Vagarisa pa Dr. Trya ambo apushonga ita sei ambodambo waedza kuti vanogona kutiza here havangatize. Saka vati guys. Rikati mbona kuti mapenzi aya hatikakwanisa kumarelease here kuti asi. Anditi wabvapiwa chi maplates anga asina chikafu. Zvikanzi varume izvikai chikafu ichi. Mapenzi ava tanga kuita unga ari kudya wena. Ari tanga achidya ari kudya chako chaiko noketa. Then pane rimwe ranga rangomira waize. Rangu chikora. Rakati kungowatarisa uri chidai so. Zvikanzi nemadhokita ko sei usiri kudya. Zvikanzi ndikumira kuti zviripo. Akatapinda mukoti. Yes. Pesa anozwa kuti kune vamwe vanhu vaya vanonzi akatongwa mhosva dzavo anogona kunzi 2 years suspended. Anditi opiwa kana kuti ongonzi kana kuti 6 months kana community service obvanzi on good behavior chichi opiwa zvima terms chichi. Saka ukazoparamura imwe manje. Ukanozikanwa manje ndo panotanga chi akapinda mukoti mukomana. Yes. Jaji achingomuona udani vati wadzoka. Anti I told you pawakabuda muno mukuti never come back again. Mfesi akatoseka. Zvikanzi saka uri kuseka nchikudza kuda. Zvikanzi akabvunza ndatiwadza mapurisa kuti jaji atodi unoniona iko.